imba pamutenda mutaramada bosi anopedza kuti box kangara handikangane bosi paisaita kupwanya oni asisita akabada chimuti kwanza chisina kuti ndechangu mukoma kepinye ndoda kutaura panapa ndipo Bhohera right paka Bhohera chakamira sei Bhohera mukoma kepinye chishamiso ndiri kukumbira mbuya Zimbabwe kuna anochiti vanogona kubata pamweya nechivanu vanobatsira vanhu baba namai vandiri kutaura ava vanhu vakaita musha wavo ndokuita pamuviri pekutanga vaita pamuviri pekutanga mukoma kepinye nguva yekubereka mwana ikabva yasvika mwana achibva abarwa mwana akabarwa uri musi wemanje musi wesande abarwa uri musi wesande mwana haana kuita wiwi haana kuita pupu okay ndokutanga kuchema ndokubva vaenda naye pane vamwe mai vandazokubatsira zvikanzi tibatsiriwo mwana wedu uyu pane zvauri kuita ndokutanga kubatsira mukoma kb inzwa ishura raitika ipapo mwana uyu paibatsirwa munhu aibatsira mwana uyu airutsa achibatsira mwana kachichikaka sande ndopakaberekwa manje chose mwana uyu mukoma kb anga ane 2 days mwana akatanga kutaura ane 2 days aibudisa shokora kuti iwe akakwanisa kupera chidemo chinokwana kuita awa nemamwe maminutes achingoti iwe amai vaibatsira mwana vachibva kuti zvapa mwana uyu handichazvikwanisi pakati panobatsirwa vanhu ngatitakurei mwana chiri tese ikoko ndokubva vatakura mwana vachibva vaenda ikoko vachimunosvika chete zvikanzi nemunhu anobatsira vapo matangirwa sori mwana uyu atopera kufa zvikanzi chitipairaite patikote mumba tingogara nemwana tiite sei nokuti vachiri panze pakanzi kuti mwana atoita sei atopera tipeiwo kauti murumu tipinde tikwanise kupeta mwana wedu tionde tingamutakura sei ndobva wapiwa imba vachinopinda moyo mukoma kepinye kuti bedroom mablanketi urasa mwana iso mwana ashanduka mwana awe pepo nzara dzareba awe pepo mwana kuzotakura nokunovigwa mwana anga awe pepo anga ane nzara dzakareba kubereka zvikuno ndiri kutaura nababa vanotaura vachiti nanhasi handisati ndaziva nokuti pamuviri apa ndipekutanga handisati ndatokura zvokuita musha wangu ndichiri kugara pamba pevabereki vangu so mwanakomana nemwanadakadzi vari kuchema mukoma keba achiti mhuri yeZimbabwe ndapinda jeri rokuti kutaura kuno kwandisi pamuviri pekutanga handitozivi kana nyangwe mukadzi wangu ari kutya kuti izvezvi kutanga kuita zvakare pamwe pamuviri wacho ari kufamba ari pachikamu ichi chokuti mwana ane 2 days anobuditsa izwi rokuvhura muromo kuitira kuchema achiti iwe regai ndikubatei muromo nthawe zafika izo pana 11 o'clock lekesani kati pemfeso muntu ndi washona pabodzi na ndebele chiverengwa namatwetonsi yangwa sangano rinoona Joylin Tawonezi Albert Manyika kutaura baba kuti iwe aba baba choro tovunduka